If you want to lose power, be friends of ZANU PF. Mokwetsi Masisi should have taken lessons from what happened to ANC in South Africa. If they don't change, the next election, it will be a crushing defeat, worse than what Masisi has experienced. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Zvamanje ndakubatirai mashoko ari kutaura izvo kuti hanzi if you want to lose power, be friends of ZANU PF. ZANU PF takambotaura kuti chirwere chekensa chasvika pastage yepamusoro isingacharapike, because panongotaurwa wori Zimbabwe neZANU PF, panongotaurwa umbavha Zimbabwe ZANU PF, aunotoshaya kuti zviri kufamba sei. Kuuraya nyika Zimbabwe ZANU PF, kukonzeresa muregion Zimbabwe ZANU PF, Emerson Mnangagwa, pese. Saka hanzi kana uchida kuluza power, ita ushamwari neZANU PF. Sezvamunoziva panapa hatingotaure kwatisina kuswera, tinofamba nedingindira rekuti humbo tinouya nazvo tokuratidzai. Ndine vhidhiyo randoda kukuplayirai muzvionera mega, asi ndisati ndapinda muvhidhiyo iri ndikutaura kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba ipapo toita sei tofambira. Nditika gwenzi rephytomed richiripo ende harisi kupera ende ratekeshera razara kwese handitika. Saka kana uri kuJoburg nenzvimbo dzakatenderedza, bata namba dzakanzi My Robert idzo. Kana uri kuCape Town, obata namba dzakanzi Foch idzo. Kana uri muZimbabwe, bata namba dzakanzi Nyari, ndo vanhu vacho. Gwenziro kata zvirwere zvemusoro, mudumbu, musana, chipi nechipi chirwere chaungangofunga, nyange kana usiri kurwara ukangoda kungocleana system, inoita sei rinoshanda handitika. Saka bata namba idzo dziri paskrini idzo, wotaura nevanhu ivavo vanokubatsira handitika same time. Right, rega tipinde mukavhidhaji muzvionere mega kuti hanzi kana uchida kuluza power, kana uchida kuti zvinhu zvako zvidhakwe, last number aiwa shamwaridzana neZANU PF. Handizivi hangu kuti vanhu vachiri kusapota ZANU PF kana kuti vachiri kufamba nebato reZANU PF musoro mavo mumbori right here. Siya comment mucomment section utaura mafungiro ako kuti vanhu vanosapota ZANU PF nemaomero akaita nyika kudai bo here muscope donoro dzavo idzodzidzi. Rega tinzwe mashoko kuti ari kufamba sei. Good afternoon, sons and daughters of Africa. I hope and trust I find you well. I've got a short message to SADC leaders and should I say all African leaders. What has happened in Botswana should be a wake-up call, especially to the SADC leaders. If you want to lose power, be friends of ZANU PF. Mokwetsi Masisi should have taken lessons from what happened to ANC in South Africa. If they don't change, the next election, it will be a crushing defeat, worse than what Masisi
has experienced. My brother, you lost it when you become friendly with the president of Zimbabwe, the leader of ZANU PF, and current president of Zimbabwe. With the suffering you are seeing happening in Zimbabwe today and years back, you shouldn't have been friendly with that monster. Boys, mukunzwa here nyaya iri kutaurwa panapa iyi. Muri kunzwa nekutambudzika kuri kuita vana veZimbabwe, vana vevhu, vanhu vari kunze uku, all African leaders. Chimboona iwo, you have to look at the suffering iri kuitwa nevana veZimbabwe. Mashoko aya omanaka, mashoko mahombe. Hanzi womva vanotamba nemunhu akadaro, munhu ane utsinye. Pakashata. Ichi ndo chinonzi chokwadi chemahara. Kuchida kana kusachida, but chokwadi chemahara. This is what has cost you elections, like it or not. Look at what happened to Edgar Lungu. Same problem. He was so close to ZANU PF. What happened to Laurent Kabila? Same thing, so close to ZANU PF. Look at the chaos in Mozambique. Zimbabweans went in droves, and the proof is there, to vote in Mozambique to help elect Frelimo to rig. And look at what is happening there. ZANU PF. Yey. Toita sei nekensa iyi. Toita sei nechirwere ichi chanetsa ichi, chirwere chisingarapike ichi. Right now is shura matongo yakurapika, vanhu vakunwa ma-ARV, but shura matongo hombe yapo ezvinezvi yaZANU PF. Mazvinzwira mega, mazvionera mega. Isu hataure nyaya dzekuti hanzi ambuya vako vazodaisawo sekuru vako vazoti chichi ninga zoti nyaya dzekufunga. Aiwa, tinokupai umbowo evidence, mazvionera moziva kuti aiwa, iyi inyaya yechokwadi handitika. Right, ndisati ndabva zvangu panapa, ndine mashoko andinawo abva kunani? Abva kuna Owen. Owen ari kutaura iye kuti hanzi kuregister company muSouth Africa zvanyore, hazvichanetsa, chinongodiwa chete ipassport yako handitika. Saka anoregister company omba akuvhurira a bank account. Zvinhu zvako zvaita sei? Zvarongeka, FNB bank account. Saka kune vese vachada ma-FNB bank accounts, batai Owen panamba idzo dziri pascreen idzo. Mutaura kuti tabva nekuna DJ Holly, vari kutaura kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje manje handitika. Right, ndo nyaya yanga ndichifamba nayo. Hanzi if you want to lose power, kana uchida kushaya chiremerera, kana uchida kushaya uremu, kana uchida kushaya simba, shamwaridzana neZANU PF, shamwaridzana nembavha dzeZANU PF, shamwaridzana nepambi dzeZANU PF, shamwaridzana nematsotsi, mbavha gororo, chenjera kupirwa. Anyways, right now zvinhu zvakaoma, zvinhu zviri kunetsa. Tikutoshaura totangira papa, hakuna mvura, hakuna matoilet, hakuna magetsi. Woona umwe munhu achiti pamberi neZANU PF. Handizo hangu pamwe zvaitaurwa naSilent Killer zvazvo kuti nyika yese Zimbabwe yacho yotoda rehab. Ende vanhu I think vatojaira and they are comfortable munhamo yatinayo muZimbabwe. Saka kuti uzodza munhu kuti aiwa unofanira kungochenda kubasa, iye anenge achifunga kuti aiwa ndofanira unoregister kuti ndiende kuCup Clash, ndopfungwa dzako kumaghetto youths. Akasashamira zvadhakwa, anenge achitoona kuti zuva rake harina kufamba zvakaita sei zvakanaka, uyezvo zvinhu zvinonzwisa tsitsi, zvinhu zvisinganakidze. Zvana baba vedu vakashanda, mapenjeni vari kupiwa mazigi, zvinhu zvacho zvakaoma. Kandi tikada kutanga kutaura nhamo dzedu panapa togona kusvika mangwana makuseni, but ndangoya kuti ndikuratidzei muzvionere kuti hanzi kana uchida kuluza power, kana uchida kuluza chiremerera, be friends with ZANU PF. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tukuti it's bye for now. Ngatisangane muvhidhazi rinotera. Thank you for watching and thank you for supporting .5 Creative Studios.